amene ndichaita sei nemari yako unongooneka kuti hauna chawakaita. Iwe baba Mpembe, mune kambani iri mukati meguta reHarare. Kambani ndezvechisecurity, magadhi anochengeta. Ende magadhi kuti uzodzi kambani yako yakukwanisa kunochengeta zvinhu zvevanhu, unenge wapasiswa, wapiwa matsamba, wakutoziva kuti kambani iyi ine kodzero yekuchengetedza zvinhu zvevanhu. Kambani iyi pane vanhu vari kuripota vachiti iwo inoenda kumusha ndokwa inotsvaga vanhu vemakadzi. Kana yaenda kumusha inotobveka vatakura vakomana mune mabazere voisiwa mumota, food iripo, pekugara paripo, munenge muchipiwa mari yakadai. Vanhu havanetseke nekutamba kanzi izvezvi shamari kuita basa kude kuHarare antika kuti ndichagara papi pandogara vanenge vachibhadhara nana sendashanda chikafu ndotangira papi. But ivo vanosvika nemotokari ikoko votuma munhu otakura vanhu ouya navo kuHarare ovapa pokugara. Dambudziko riripo, vanhu vabva kumusha ava, vanhu vari standard havazivi kwekuenda nekuti vakauyiwa navo. Vari kudog section kumashure uku vakavharirwa. Pavari kuziva ndo pavari nepavanzoenda kunoshanda. Chikafu vari kupiwa, panopera mwedzi vanhu havasi kupiwa mari. Kokuenda pane kwavanoziva. So vane nyaya ndinaye panapa vamu 5 months vasati vatambira 5 months. Vanhu vane kumungu vakatomboenda vaenda ikokoko vakanzi endai kwakati musi wakati, mari yekomusha apa yokuendesa kumusha kwavakabva havana. Nyaya yezoita kuti nyaya isvike panapa zvinozvi ndepekuti baba Mpembe, vanhu vandiri kutaura kambani iyi tave nayo pa 5 months basa rapera. Vasati vapedzerera kunzi basa rapera uyezve mari yenyu iyi yekushanda kwamaita pabasa pavo patoine vamwe vanhu izvezvi, patoine vamwe vaenda kuti kumusha vanotora vamwe, pavachazomukawo vanotora vamwe ava vachidhambwa. Ava vanhu iko zvinozvinyayanisa ndekuti izvezvi vanhu vaiva vachiri vakagara papa vanzi takuchinja maoffices takuenda kunogara kumwe. Vanhu vaiva kusiyiwa papi? Apa pavanga vari apa apa vana mari vakatorwa kumusha kumaoffices kwazvoti vafambe vaende kunoda mari vakapiwa hapana, nechikafu havachapiwi kuita senge vanhu vari musango vakatorwa nekambani. Ipapo hapana kuita zvakanaka. Ndinoimba kuti ndoziva kuti kune maunion anomirira vanhu vanoshanda musection yesecurity. Ichokwadi ndofunga kuti vanofanira kuti vange vachimira. Ndoziva kuti nhamba vanogona kudziwa izvezvi panzizo hamungabude panapa ka tisingazozikwa muri mari hamuna kutipa. Aiwa mubuditsiwo zvinhu zvenyu ndokushedzerai polisi. Ane simba futi rekushedza polisi ndiani? Voita sei vanhu? Ndoona sokuti maunion anofanira kuti anga achipindira panyaya dzakaita nduku. Munhu wechimudzimai adeployiwa kunorinda excavator usiku akatsikwa nenzou akafa. Akomana ine nzou munzvimbo ine mhuka dzakadaro. Saka vamwe vakutofungidzira kuti ipapa excavator iya inogona kunge yanga yakatolokwa kuti ari kuenda kunoirinda asazopinda imomo. Saka munhu akushaya pekutizira kwauya mhuka dzinogona kumuataka. Apa chaakabata tsvimbo inorovere nzou. Saka ndoona sokuti pane mudimbudzirwa iri kuitwa mumakambani esecurity vari mubandiko irori vange vachiona zvokuita. Iyi yatiri kuita ndeyekuti ndeimwe iyi, asi kusaidhi rechisecurity uko aiwa pane kubatana zvakanaka kusiri kwanaka kuri kuitika. Inyaya dzakawandisa dziri kunyaya yekumasecurity company. Vanhu vari kubatwa unhapwa. Vamwe vanotonzi izvo hapana komiti inorongwa pano. Haitodiwe ukatopinda mukomiti uri kudzingwa basi. Hapana, but mutemo kumusoro kunoti panofanira kunge paine chi? Unongoona paunodeployiwa paunzwa munhu iwe uripo anokumira kana ichida kumberi nyaya iye ndiani mari ndiani kwasa kuenda kwamaoffices iwawo. Uchisvikepo undonzi gara panze uchiona iyewo waripotera achipinda mukati. Saka uita sei vanhu voregene kunomwa basa? Ende vanhu ivavo vanorinda zvinhu zvakakosha.
vamwe ndo vanoshevedzera kuti handisi kukwanisa kukupa pay nekuti pakamba panga uchichengeta paya havasati vandipa marini vachizobvunza kuti mari yakabhadhira kudhara makambani anetsi anenge akabhadhira kudhara vanenge vakabhadhara kudhara saka voita sei senge vanhu ndiri kutaura vakafanana nevanhu vari musango izvezvo no chikafu basa rapera 5 months havana kupiwa mari apo vakatorwa kumusha apa unenge une mhuri kumusha une mhuri kumusha panopera 5 months apa unenge uchingodzi naadzimai hamudi kunotsvaga mabasa kunotsvaga vamwe hamudi kutsvaga mabasa woterega ndiende rauya rega basa remota yatoya munomu torai hembe muende hapo muri kunovharirwa muchitokisi muchitokisikawo iyo nhamo ikakuda zvainokuita inokuteera nepaunofunga kuti ndikuda kutseketudza kuti zvinhu zvindiitirewo nani so hatizivi variko vakashandira makambani variko vari kushandira makambani variko vamwe vane makambani aya vanobata vashenzi zvakanaka zvamunofungidzira zvinofanira kuti zviitwe pakusenda chii kambani ngaive nesi rakanaka kuitira kuti panofa mumwe nepanobuda mumwe panopinda mumwe chop nezita rezvaakanzwa zvakanaka zvaipapo ndizvozvo ende munoziva kuti basa rekurinda midziyo pane risk vakawanda vakakanzwa vanonzi vazosiya vakarohwa vakasungirirwa vakapondwa munenge makarara kudzimba wacho iyeye mutedza kumupa mari apa chandinacho itsvimbo chavadiwa wapa mari dzavo wodzokera kwavakabva zviri nani wotanga zvimwe kuita kuti munotsvaga vamwe vacho vari kuya vari kunotorwa futi vakatovharikawo vasi kuziva ende vari kutochinja ofisi kuti ava vasaudza vanyowani kuchinja ofisi kuitira kuti vari kuya vanyowani kava vasasangana nevanhu kuti vakasangana nevanhu tozwa kuti imi mauya titori ne 5 months isina mari hazvizofambi kureva kuti vanhu vari kungoshandisa vanhu chete panoda mitemo ngapindira vari mitemo ngapindira so hatizivi kuti vachasvika sei mitemo wachona nekuti havatori namari kuendeko kuti vanomhangara hakuna ende ofisi yacho ndeyekutotsvaka vakatorwa kugoko vakatorwa kumberengwa kumachonyoyo zvinhu zvakadaro hazvifaniri kuitika ini independent zimbabwe aiwa zvana